Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Yeso tene chokwadi. Yeso tene chokwadi. Ndikanyimba chera swane mosha. Ndikanyimba chera swane mosha. Marari batsiro. Marari batsiro. Pamsori ndari pamsori mambo mutasa. Sorry, siwedu. Ndaenda pano pamberi. Inyaya yemiti yaitemwa mupaini. Yakatemeswa na Rosemary Chirewa. Ndakamisa vanhu ivo vaitema miti wavo. Kwakubvunza kuti muri kuitei? Kanza iyo haungatidzidzi nyaya iyo. Nyaya iri kuna Sabhu. Sabhu ndo wane mvumo. Kana Sabhu waine mvumo, mirai kutema miti iyo. Totanga tanzwa kuti miti iyi muri kutemera chii, muda kunoisa kupi ndezvei, nekuti miti inofanira kuti ibatsira community. Vanhu vakambomira. Obva wadzoka futi wakuenderera mberi wakutema futi miti iyo. Wakazodzoka wada kutakura miti iyo. Ndikawamisa. Kati aiwa miti hamuchachakura chisiya iripo. Nekuti nyaya kwayari yakumberi. Kana ndazobva ikoko so 21 ndopachabuda chi kuti mutakure miti iyi muende nayo. Inogona kuorerapo kana nyaya isina kutongwa. Asi kana yatongwa tonzwa kuti mapuwa here mvumo kuti miti chakurwa. Ndiri ipapo ndisaura nemukomana iye aitema miti. Zvakanzi ishe vanozviziva. Kati ishe ani? Ndafara sitiri ndichiona ishe vangu vari muno. Sesa chivangu manje ndichava muti vari pano. Ndikati nenhamba dzavo utaure nawo. Ndikanzi nhamba ndinadzo. Ndikatifona. Kutaura kuti ndini Gilbert upenyu chidamuenda kumisa. Kuti udi uendere mberi nebasa iyi. Joshua akafonera ishe. Ishe akati ndipe nditaure naye. Naishe zvikanzi iwe chidamuoni ine simba ripi riri kumisa munhu kutema miti iyi. Ndinoti nyaya ifanira kuenda nekwaari ke. Kana ndadherera Sabhu ndafanira kusungwa naishe. Saka apa ndichabudirira here. Ndosaka makazoona kusati nyaya kuno kwamambo mutasa. Ndozvakaitika mambo izvo. Ishe zvawakanditaurira iwo. Vakanditaurira kuti iwe miti ngaikiriwe yese namambo. Pane zvada kusenzesa miti. Asi muri kutemwa miti macho pakambouya imwe nyaya yekuti musatema miti iyi mudhuze negomo kana mugomo umu. Asi miti yakatemwa mudhuze negomo imomo nemurwizi nekumhiri kusingiko kune chitongwana chidamoyo kana kuti Sabhu kwachidamoyo yakandotumwa futi kumhiri kunotumwa nadoye. Tutaura kuti wanga todarika muganhu wano. Akaratidza kuti wadarika muganhu ndiani. Ndopataida kuziva ipapo. Asi ishe wakati iwo hauna simba iro. Nokuti mambo ndiani ane ese. Iwo hauzive chinhu. Mavegetable ari mugadheni mako here. Asi miti inofanira kubatsira community. Tine zvirema, tine makresha aripo anoda kugadzirwa. Tine marodhi anoda kuvhurwa, makolveti, maburi aya akasovhurwa nemvura muntaraunda. Season yapera iyo ndiyo nyaya iripo yekutanga. Yechi2 inyaya yekugadzika vanhu. Ngotora vanhu voresetwa kana kuti vari kutengeserwa kana kuti vari kuitwa sei. Asi vanhu vandoziva kuti vari kutengeserwa. Asi wakatotaura usataura wati wakabhadhira mari iyo. Iwo wakambotaura kuti takabhadhira mari yakati. Vanhu vanoti takabhadhira chitete. Ndizoti mutete wacho imari. Vanhu hawawiri. Asi kune nzvimbo dzakatopebwa futi. Vanhu vamwe vacho pawakaiswa patori nemakuva aripo. Takataura nase kudhara kuti makuva aya ari papaya. Musazobata dombo ripapo chinovakisa kumba kwenu. Kana kuzotora dombo ripapo chichiposera shii. Makuva acho aripo mazembonzi atoripo. Vanhu havatoripo. Vari kuita zvinhu izvozvo. Kwanzi wagara ipapo. Ndidzo nyaya dziripo dzatatokuranga kuti tikwanisa kuti ndipinzi izvozvo. Pamusoro y'ichangamiro yakazosvika kuti isvike pakuti miti ichekwe. Inyaya yekuti varume
wakanga wabatana nekurura naduririya nana mandenge handiti wakuda kuvhandaraiza chii miti iyoyo ende varume wakauya kumba kwangu vari 11 against one munhu wakandishungurudza zvekundishungurudza vakauya pamumba pangu vasina kana kundiudza wakauya motikari yakazara kuti chwi so inini ndakarwadziwa ndikati inini ndina isheshe chirega nditaurirawani changamire wangu kuti ndo nyaya iri kunoko ndikati ishe ndo nyaya iri kunoko handiti ishe wabva wataura ti ndichataura namama kuti miti yacho daya gaidini yachekwa because vanhu vanga vauda kutoivhandalize miti iyo so ishe wakabva azoti vana vanga vadini ngavachekawo miti so vakauya vakacheka miti zvishura musi watanga kucheka miti ndandisipa wakazonobiridzira kuenda kumhiri kwadoya so sabva kudoyera wakauya kumba kwangu vakabvunza shumba ndikati humba tobva tataurirana nadoyera takatourirana zvokuti nadoyera hatisi kutombonetsana izvozvo makuseni ndanditori naye akati makuenda here kunyaya iya ndikati ndakuenda kunyaya zvikati inini zita rangu harimo ndakamutaurira Gilbert kuti kana iwe uri kutonetsana namaichirewo ngenyaya yeusabhuku usapinzire inini masoko mukati mangu iwo musi wacho wauya neroli yavo yoyo againi vanatongoibata nyaya yamambo kamwe chete wakatanga kutoshungurudza iwo mavillagers achiwaya mimi bve matosumuka chichichi inyaya yawakatocreata nawana Patrick Sambaza wana Duri Mandenge wakauya iri timu amene umwe murume wawakanohaya anonzi Sambaza amene kamudhara kekuseruko kasingambogari kuseri kuno wabva watotanga kuti mune makuwamo inini ndakabereka wana wangu ndindorimo munyika muyamu anambonzwa kuti pane makuwa ende kwandakaisa wanhu ikoko yakatori yadhi yedu yatakasotopiwa ndisabhuku wakasonga atoripo wakazofa zvokuti yadhi yacho mukasvika yakati road kudai isu takatobvisa waya yedu kumusoro kukwidza uku ndokuda kwokuti paida kuiswa road hapana kana pane makuwa bamama mazvito yes pane pandakauya pachizizira kupira kuenda kunoera ndiitaura nenyaya vanasambaza apo ndazosunudza vanhu vachiita kutasara vasambaza chiti ndioseminitika yanga ine ripoti yakaiti takatengesa wanlodhi ndiwe pakasara miti yanga iripo ndikati riri miti iri kusara miti inofanira kusara for community development miti iyo ngaizikana kuti kana yatemwa yatengeswa mari yacho yagadzira chii yaenda ndiro ndakataura handinobvenda kuti miti iyo ndeyandindiwe saka miti yacho yakasara yachekwa yacho iri kuchekwa ichiendepi yamukucheka ini haina kutakurwa mama cheka kuti iendepi wakomana wangu wada kuendesa kusomi kwani ndizoziya nguti wangu wada kuendesera saka mari yanga yabhadharwa kudai wanga usati watombobhadhara because ndakati miti iyo ngaibhadharwa kana yabhadharwa village committee izive kuti mari yatengeswa miti iyi imari yakati handizo yazikana mune zvakawanda zvikudiwa kuitwa moita zvida kuitwa nemari ipi iyoyo isaite mari yemunhu ndikatotaura kuti mugomo imo titone maeria ekuti hatichadi kutotochekwa basi iye pakadii pakadaro nerodhi yanga izi yagadzirwa kuda mugomo ngaivharwe rodhi iyoyo hakuna access yekutokwira kuti mugomo handizo but inini defect yekuti sabhuku hamutombozwa kuti mari yakabhadharwa kunani imari yechi makutoitaura murume mambo ndinomisa ruoko kuti hapa haina kubhadhara mungati kuna icommunity service here yekuti munhu anoyakocheka mapuranga wesa inozi two-stroke oil yake wesa petrol woshandisa wesa kataba oil apedza inozi chainsaw and on top of the chainsaw what operator
muda kuchafonda rweki but nyaya yangu kuti kana mwana wakucheka mubhuku masabhuku pane agreement yakaitwa vanhu wakaemployiwa neumwe munhu ndiani akaemploya vanhu vakuti vacheke magama vanhu vane machenso kuti vauye muvillage ndiani akavapa contract havautani munhu yangocheka mafaini baba pane akauya akatichekai ndiri incharge ndiyo ndinozoti ari incharge iyeyo ndiani toizomubvunza kuti wanga wambochaja mari kana kuti wakapiwa mari because kana muntu yakaenda kusomi kwani angaotoraiza kuti aende kusomi ikoko ndiani regai nditaure ndichitima vana ava vakauya nekwandiri handiti vauya nekwandiri nokuda kwokuti shuwa makanga marambidza miti kuti rege kucheka handiti asi nekuda kwezvaiitika pagiraundi ine ndakabva ndabatawo changamire wangu ishe Sachiraro abva tichimbomira kuti vanhu vacheke chii miti handiti vanavo vakabva vomira shuwa mina ndimbotange ndataura nani namama kana ndataura namama ndochizodzokesa chii minduro saka shumba ukazodzokesa chii minduro kuti wakomana wanga wadini wavacheke miti ndibva ndati inini handichatauri navo chirega inini nditume wakomana mutaurirane navo imimi mbva madini mbva mapedzerana navo zveshuwa wakomana wandakavapa foni nhamba dzachangamiri mbva vafonerana nani naishe Sachiraro. But inini what I want you guys to operate are in charge playground ishe hakuripo ishe anoita authority chinhu chiruka kakaloka wanisei anofanira ari mchaji anofanira ari kutaura right now kuti akatengesa miti yakati mari yakati komiti yedu village vidico handiti secretary ningi treasurer ningi ndo wane mari yakati ende intention yedu ndekuti mari iyoyo tida kutenga simende kwakabridge pakati tida kuita zvakati because nyaya ndakakonana nemi last time enge iri ndakabvunza kuti maita malodzi mangari akaenda hapana aiziva pakazobuda figa yekuti $700 handiti ndiyo yakanga yatengeswa ndikabvunza $700 echi yakatengeswa aya makatengesa yashandei iri kupi pakazi yakaita maadministrative fee handiti expensive pakazobuda kuti pakatengwa 20 bag dismende pakatengwa piki pakatengwa fushoro ndakubva yabva yatouya nyaya yacho yese ndatonayo yabva yauya ndiyo kayoyeruya saka unoda iyi nyaya inoda kuti ndoya go back garai pasi nechii necommunity be transparent community kuti izive kuti mapuranga yazveshuwa aya akachekwa akabudisa mari yakati ari kuchekwa pakati zvakadai hamusweri muswera zvanoita zvinokunetsesa chiri kuti zvidaiso inyaya yepausha communication between you leaders nevanhu vanotungamira because pane imwe zvokudai kugariswa kumakuwa nekumafuru kana iye kugariswa kwechi kwavanhu kumakuwa nekumafuru nawo and iyo yato nyaya inenge yakaiteta kunyika tafanira kutoya timu yoona kuti mafuru kwamunhu ndikupi and zvokurugwa zvishuwa kuti kumafuru noti kuti vanhu vatatu kuti kumafuru kwevillage ikazopinda village vachiona mune mombe 4 kana kushaya zvinge zvakutiratidza manje kuti mune dzimwe dzenyu dziri kuseri dzisiri idzi kuda kushandisa inini undipedze daka renyu kuda kutishandisa because munotamba tane iye makuwa imini urispedza makuwa stereki uchiti ngeyedu uyu ndagara ndikabara vana ndasvika kuguma kubara handizivi nezvemakuwa ese
Saka pane nyaya ikubuda baba. Then inini baba. Inini. Sabhuku yedu ripi? Sabhuku yedu vanoti ndiwo apa. Saka inini authority yekumangarira sabhuku. Right. Pamusoro imam. Authority yekumangarira sabhuku. Ini ndakaenda kwavari. Tete wangu hama yangu zvamuri kuti handizoba. Zvinhu zvinogarwa nekomiti. Kanzi ishe vanozviziva. Ndofonera kuna ishe. Ishe. Kauye zvimu. Zati komiti yacho muri mwere. Handimu. Saka simba iri muri. Handimu mukomiti. Because komiti ndatumwa paina secretary. Wotaura kuti inini ndatumwa nekomiti yevillage ndakamirira komiti. Ini ndatumwa nemavillagers ese. Haakutumi musi mukomiti uri ani ndiri chidamwe. But kuti vidiko iripi? Vidiko todobvunza sabhuti vidiko yavo iri kupi? Ndini saka ndini unofanira kuprovida zvese izvi matumwa nevidiko. Iyo vidiko yabva yatadza wati 7 washaya munhu wane kutuma. Washaya munhu wane kutuma yevidiko. Hamuna mukati. Why you need to outside? Say in the first place, most number electron between the video. Pautirege kupinda muvideo. Vachikudai vachiziva potential yedu, vachitoiona kuti baba vanogona. Vanomira pane pachida varume. Asi mefuna zvibvunzeni. Sei wachiri kukuisai mukomiti yokufungamira? Wachida kushandisai outside. Ina wakwanisi kundisa mukomiti imomo. Chichawa nochikamira ndikutaurira izvi. Mukomiti baba munovoterwa. Ndinovoterwa. Sei wanokuvoterai kuti varege kundivhotera kupinda imomo. Vanofanira kunge vari paine komiti iripo. Iyo hapana komiti. Ndosaka tiri kumisa vanhu vachi random. Hapana komiti kwasabhuku. Mati komiti iripo matumwa nekomiti. Komiti yakutumwa ndii. I-community. Hakutumwi nekomiti because community yakamirwa nasabhuku. Community kanaita challenge nasabhuku inoenda kwaishe. Ishe kana zitadza anouya kuno. Isusu tochituma vanhu vanodzika paground tione machambuko asabhuku yapi. Ndinotogadzisa. Aiwa pakanaka maningi. Hamutori imi sabhuku check muri true kutaura yapesina. Aiwa haisi check personal. Nekuti kwashe ndakatomboenda kuchitiza nyaya iyoyo. Unaenda kwaje muri yani? Muri yani? Ina ndisukana usabu unorogwa ni family. Kana pema problem community ka. Channel yetu ndio sababu kanganisa. Mudopida tu sababu. Hadi ukona kwenda kwaje kwa mangara sababu. Kana kuya kwa mama mangara sababu. Agenda yako haisi. Kule mai sibati. Tukona kama kanu. Community yacho community yoyo village dasa. Noti community yacho kapesa pari zvinizvo zvitaimoya paground. Patwa ni divide and rule. Itoripo kuti up. Aiwa izwaizvo. Azizvaita community. Because ndimenda kutora wangu wanhu. So vamaenda nawo kuside. Mwavati isusu tisusu Samusafira. pane vamwe vanhu vari kunziwo wanhu ndo vanosapota chii sabhuku. Ndizoona mtu waita sisi Saka mtu kwa mtindi kujuze. ndiwo ndiwo futi vatakazofundza apa paforaunhu 8 out of 30 something wakanga uya vatiswana sambaza pamusoro imam. mina ndakugadzirisa kuti village Zazereza na mama. kana matemana vakafa isu tikatofana tifuna kutaura kuti mugare makaziva kuti tikwamude tatikuona kana tikwamude tikuzviziva. Nyaya iripo kuti baba imi mamusabhuku sabhuku ndekuri hamutungamiri village bai anotungamira village
uyu anokwanisa kukuivhukirai section 48 ngekuti muri kumutadzisa kuita basa rake. Anokwanisa kutoya mudare mumo achitaura kuti mambo section 48 baba havari kutadzisa kuita basa rake and you are charged for that. Ndainzwa. Basa renyu kana uyu komiti yenyu yevidhico ngaigare pasi, kana kusina endai mogadzire komiti yevidhico. Vidhico iuye nezvichemo zvevanhu kuna sabhuku munenge makwanisa kugara naye bhozi anocheya vidhico yacho kuti ndiani sabhuku. Saka muri komiti kudaro izi kuti mumuite sei mumudzorere panzvimbo kana sabhuku achinga kuda sei agorasisa. Zvino musakagadzira vidhico kamukamusiya achita zvaari kuda muna muchichema because hapana control. Hapana kwachizwe. Saka kuti mukwanise mukontrol iwe munhu part of the system. Mukabuda musystem hamukwanisi mukontrol. Ndakamona zvinhu. Saka imi dzokai endai mugadzire vidhico. Magadzira vidhico then macomplaints ese ngauye through vidhico. Tichabe tikwanise kuona chii. Because izvo zvakaita nawo sekumira zvakaita zvinotonga mapesona kuti imimi ndavo. Because zvese zvamuri kuita muri kushandisa first person singular. Ndakaenda kwacho, ndakaenda kwasabhuku, ndakaenda handisi ichiyo ifirst person chi singular. Hamuri kushandisa first person chi plural. Taka. It means kuti mune wangu hamusi muneka. Imi muri kuti ndaka, which means mabvisa chinhu kubva kuwani chichiita chenyu. Which is wrong. Saka tiri kuti chinhu chiite chevanhu dzokai munogadzirisa chii munogadzire vidhico kana isiko iriko iri vidhico Vidhico chef. mari Iriko. vidhico iriko Iriko. chidzokai mugadzirise vidhico imire zvakanaka then macomplaints ese evillages ngauye through vidhico zvogadziriswa inomira zvakadini zvakanaka. Imimi mai nyaya yemapuranga iisei mumaoko evidhico ngaibve mumawani enyu because mapuranga asina kubenefita imimi ada kubenefita chii community. Saka community inofanira kuti chidiwa nechekuita nezvekuitika because chinhu ndechawo hapana one owner wechinhu. Chinhu ichi ndechechii ndechekuita. Saka vanhu hawane right to know kuti mapuranga achekwa apa aende kunani for how much. Kana mari yacho yauya wanoda ane kodzero yekuziva kuti mari yauya imari iyi iri kushandei, asi vanhu vanodecida kuti ichashanda chii ivhico. Handizvo ndizvo ndikuti chiendai moite izvizvo hapana dambudziko. Muri ngoita izvo murikuita mukufungirana musafungirana. Shandai mbuya nemuzukuru musashanda izvi zvakanaka musafungirane pa zvakatonaka vakazwa nembuya Aiwa tete asi ndimbuya futi kuseri. Ndimbuya kuseri. Apa kune mwana wedu kubva kwauri. Aiwa.